Pwanywa matenga ya vanhu vakapwanya matenga iyoyaye vangali muhighfields ende zvivana zvemumwe zvaiziva tactics izvi andidika asi akatrainwa uku ndokuchidzoka kuuyawo saka isisi shungu yedu yanga kuti tiite bush into office saka pabush into office ka yanga ichizotibatsira asi yanga isingatibatsire because bunhu nemafungira yanga yakaita nebush into office taiwana zvinhu zvishomanana zvizhinji vanga vasiya vakuwadza sei ndichiti tazosvika kuwana zvinhu zvishomanana nekuda kwekuti bush into office isusu patichada kuti tichironga zvomumaofisi vaiva mune maofisi asati tasvika muya muka vanenge vateya zvimwe kuti vakabata ichi anosvika chaora ichi chadini mabanzi motikari machi anosiya vaisa shuga akaita kuMozambique ya saka takazoti no kungwara ngatitaurirane banana chiita president Mugabe ngachita prime minister tochiona kuti iwe pachazoni tenge tichifamba tese toita is national army vana venyu mimi vasimiti nevana vangu ngavachibatana pamwe chete tochidini tochinyatsodzidza asi pazvakaitwa zvetiri maassembly point Smith anga atoronga imwe strategy yekuti pamuchabatana vari mukembi imomo munofana kumutsana chete ngadzitsve tiri mukembi timwe tunzira vanga vatoisa timahandi personal mine unimona sezvo zvakaita pakembi yepanhengi yekuinyanga vanga vaisa timahandi personal mine asi takazenge taburana takarovana nemapurisa tikadzvirana nevarungu tikavakurira mapurisa tikayakurira pakazoya comrade Mujuru akati no chimbomirai tikati nokumira zvanzi isu tateona ndala strategy yacho yanga vakaronga imimi chimbonyararai shuwa vakatora zvimwe zvitunha zvacho zvanga kuwadza vakandoviga vega right ndopapera pakadaro saka ndokuchiona kuti pabush into office yanga isingati basi yanga itikonzera kuti tikuwadzise zvimwe zvinhu zvangatida kuzoshandisa asi tinotenda kuti kutaurirana kwakazoitako kuti kuri right kuti takazowanawo zvimwe zvipenyu zvimwe dzozi vadini vauraya zvavo but pakuuraya kwavo vakadira nehwese rwatisina kunyatsa kuona kuti ndozvavaita kuti vaidira usiku vaidii saka matalks ekuLancaster akaitwa imimi muri kubhohera matalks ekuLancaster yakaitwa inini ndiri kubhohera yaitwa ndiri kubhohera ndanga ndatobviswa achiitwa ndobva ndabviswa kubhohera ndobva ndaenda sati kuonana Maputo kuna Mapayo ndakupinda kuonana Chiredzi kwanga ndava maikoko ceasefire ichiti ceasefire ndanga ndiri ikoko ndakazobviswa ikoko kuya painyanga chinzi pano pane makomanda mashoma ndabviswa painyanga ndopandakanzi enda kuchitungisa kuna assembly point. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe manya daga batesa tichichingira Zimbabwe taigara mumako Zimbabwe manya daga batesa tichichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorira mumako manya daga batesa. Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Ndabuda kuchitungwiza nje enda kumpi kudzapasi. Ndabva padzapasi ubata zenda kuona nzi kutongogara.
kuna Sabi ndipakazoya president wa Mugabe vakusarwa kuti ndoda 50 brigade ndipataenda kunotraina kuinyanga kule kuna makoreans ndipatapedza tapedza ndipatadhipulira mwa akaenda kwanana Blawayo amakaenda upi ichinzi 50 brigade ndipayakazongopererawo ipapo handiti namai Changata makasangana kupi tikasangana kubhoyera ali Chimbwido ndopatangopolemisana kuti chama kana honde yapera tiyazolorana wakanza kuti kudaro ngati hewo ndigalirire shosho akandigalirira iye anga ali Chimbwido ndiri muoveti saka honde payakazopera ndiri kwanana Gaza uko kwanana Gaza uko ichipera ndichibviswa ikoko kwachinzi honde yapera kuno kuendai munogarira munoita vakuru mune mamwe maassembly point ndasvika painyanga ndiri kuassembly point ndipo ndikazobvapo ndapiwa kamari kangu mchenewe working force post anta kutambira tuma $40 ndipo ndaenda kumusha kwawo kubhoyera uko ndasvika manheru panonzi pani baba panonzi pa Mbukula Madhuku pachinzi pa Mpaikwa ndikati shamwari wakazolorwa zvanzi andina ndikati hani ndira kunzwa pamakasvika muchiona musikana ndau makasvika sei ipapo hamusisina pfutika hamusisina chii wauya zvako chi Nelson wasvika maite ndakasvika nomwe munhu ndakatora mumwe munhu kumita ndiro samukuru wangu Dombo ndikati shamwari musikana uyo alipo zvikanzi alipo ndikati right ndoda unotora zvikanzi shuwa ndikati ndopataenda vanamona alipo ndikati iwe mubvunze kuti akazororwa iwo ndihana ndobambvunza zvani hana kurorwa ndikati naye ndikati amanye ndauya handipaina ndakaponesa kuti ndichakurora ndikati right apa toda ndasvika ngati mborarai tombozomuka time ndobva tarara kubva tazomuka kuma 2:30 ndikati ava ngatichienda ndobva tabuda ndobva taenda kumba murume yeuya wandaenda naye uya ndobva tasvika kulala pamwana cho makuseni ubva ndabuda ubva ndaenda kupo ubva ndaenda kudzapasi svika kudzapasi manaona mwangu valikeko ndikati ndauya kuno kasinda ndandakandwa ngopi kwenyanga zvikanzi vese kwenyanga vachadzokera kuuya kuno kasachatanga kuenda kuchitungwiza zvishuwa kubva tatanga kuenda kuchitungwiza kwangu aitwa futi assembly point iye uyu manje musikana ima ndamutora bva ndamusiya kumabvuko kwaamainini wamweni bva ndamusiya ndatigara pano inini ndichiri mukati menyakanyaka kana yapera nyakanyaka ndichakuendesa unonzi kudande ndochaita kunogara ndokwaari manje kudande wamakaona pano andozenda gananga nenge netatwi but makarwa kusporiro makarwa kumuzarabani makaenda kuMount Darwin Rushinga mukaenda Chipinge kwese kwangona Chimbwidewo sei zvakanzi moyo muti unomira paunoda kenda kwandakaita kuhondo ka ndakaenda kuhondo ndichiti ndoda ndikujoina inonzi ZANU isati yaZANU PF ndakajoina iri ZANU kutangisa chako ndakajoina ZAPU ndajoina ZAPU vanaona kuti ZAPU malwere ari kuita hondo ka asi malwere ari kuita chii ari kuita ZANU PF ZAPU yati inorova hondo pasvondo pamweni uri akamwe chete svondo yese yepera yese kana kubata mwedzi pamweni 1 week 1 week idzi 2 weeks idzi hapana kana chinombodini chinomboita kana kuti pa 4 weeks hapana chinomboita vanombonyarara pamwedzi pamwe anorova akamwe chete kati aiwa ndikandiende kuZANU pandikazoenda kuZANU ZANU bva yanditakura kuenda kunotrainwa ndaenda kunotrainwa ndobva ndadzoka ndobva ndine ZANU chete kusvika kunetsa kwese kwandaita kubvisa mota kubvisa mabhazi kukepita varungu avakuuraya kutora zvombo zvikuenda nazvo kuMozambique uko zvovachena ndiri muZANU kusvika yazonzi ZANU PF ndabaningiso yachinzi ZANU ndonga ZAPU ichiti ZAPU gamba rakabereka mwana handiti maona asi ndakaramba ndiri muZANU ndichiti
Andichata ana baba vaviri vana baba vatatu. Ana baba 4. Ndikanjita baba 1 ndiyo ichete baba na mai vangu ndivao ndivachanipa chokupfeka ndivachanipa chokudya ndivachanipa mvura ndivachanipa kulala. Kupandalamba ndiri imomo andingati rimwe gumbo kunze rimwe mvura rimwe ndikati rimwe gumbo kunze rimwe gumbo mvura lichayerera ipapapa ndizoti ndirivi ndiyo liri mvura ere kana kuti liri kunze lichashaiwa pawa kana kuti liri mvura mulichashaiwa pawa lichikulirwa neliri kunze handichazopinda mvura. Saka ndakaramba ndiri kupi ndiri kunze ndobva ndasumudza rubhala bvuma kuya kuno kunze ubva ndaramba ndiri kuno. Saka ndobva ndaona kuti ndo zvandichateta chete pane musikana iye kuti ndichiti uko iye gandimutori ndichienda naye. Sho iye hana kuramba hana kuita hanga ikona akanzi tiende. Kwada koko ndokwandinodawo. Se kwakada moyo wangu wenini kuti ndikuda kuzana. Pfungwa dzangu shuwa ndokwadzakakonzeteta kuti no kuzana ndokune hupo. Uchandiraramisa. Anditi ndobva matora musikana. Ndichitarisa matauriro amakamuchita nhoroondo yenyu nemabattles amairwa nekumati dzimwe dzenguva maita zvekurota muri mukomana ari Nelson asati aenda kuhondo. Tingati here pane chivanhu chakanga chiri pamuri kana kuti chiri pamuri chamunogona kuti chivanhu ichocho chekwachangata ndo chakandibatsira nekundipa ushingi muhondo yeRusununguva? Right. Apo maya zvakanaka. Mubvunze iwoyo wamuri kubvunza. Zvinhu izvozvo zventoripo mumba umu. Okay. Handisiyane nazvo. Alright. Mune machira arumu. Mune masketi yemasvikire emapeni. Okay. Munaziva mapeni kana homo makudu anditi ka. Zvirimo mumba imomo. Nebhaskiti, nemasvikiro nemachira acho, nefoja dzacho dzemumuno. Zvese zvirimo mumba umu. Kana ndakaenda kunogara uku kuti ndakaenda kudande ndino mazuva ndinozvitora ndipinda nazvo mumota ndienda nazvo kumba uku ndotogara nazvo. Ati chandirenge ndalota kuti ndalota zvakati nazvo ndikatozvitaura zvinotoitika. Kana kushaya kwakaita munin'ina wangu apa pagirande rapo ndakatozvioneswa ndikuona vanhu vakaungana vari kugovana nhumbi. Wapiwa nhumbi yakubuda rikenda wapiwa nhumbi yakubuda rikenda wapiwa nhumbi yakubuda rikenda. Ndakangodaiwa ndikati hondo zvamuri kuita naye apa hapana handidaira ndikati alright azvine svika vese wapera vese mangwana nguva ine ndikanzi ndafonerwa neanga ari kwaMurewa ndikanzi mukoma ndimanza here kuti munin'ina wenyu ashaya izvozvi. Ndikati kuva ndogirandera nezvikanzi rasi ndishoshuwa kupedzia naye aiwa chandenge ndarota chinotoitika ndotochinzwa chete chinotoitika. Saka handisiyane naye machira. Saka ndakuti nini nguva yehondo pandaifamba ndegapa handaiziva kuti chii zvaita kungoya chete kuhope kuti ini nhasi handifambe domwe munhu ndinofamba ndega. Nhasi ndoda unosangana anhengi negurupu rekwakati asi gurupu racho handiswere naro ndotobuda ndotonzvenga umwe ndotonyatsonguva kuti iwe atoni mabala kune magazini mangani kwewe atone wanzati hakuda nitore akati haiwa da kuona ini ndina wanga ndotitone umwe kamwe ndotomutaimira paanokumura pachiisapo inini ndotora ndobvisa zvangu zvezvisina chinhu zvezvi ndopakiramo ndotore yake ndopakiramo ndakutobuda. Ndatomubira ipapapa achasara achipihwa noamwe ini ndaenda handichatomira. Saka ndezvimwe zvaindipa ushingi hwekuti ndigare ndega ndekuti kana taita hondo pakuritirita vamwe vanoda kukuteera so saka unenge waonekwa nomuyenge kuti uya manje bhunu rinoema manje dai unotodonha. Saka mhanya une mabhindo ako ekudini kunzvenga kudai ndino. Saka ndaigara ndega kuti handidi kugara navanhu vakawanda munoonekwa handitonzvo. Tichidzokera kumasembly point pamakaenda kuhondo amai nababa Changata vakanga vari chiriko makavaoneka?
amai na baba havaonekwe vanga vachiriko asi hana kuvaoneka kuti baba ndakaenda kuhondo amai ndakaenda kuhondo munin'ina asisi ndakaenda kuhondo aiwa ndakabuda paumba muchembe ndapedza kudya sadza sevanhu vaiziva kuti tinombotamba tombodini vasikana tichitamba nevasikana uko ndakabuda kubuda kwandakaita ngoti handina kudzoka because nandanzwa kuti vakomana vauya vari muarea saka kune kumwe kwaisvikira kwainzi kune umwe comrade ainzi Tireke ndokwavaisvikira saka isusu taingonanga kuenda ikoko chotaivaona varipo wanzi right mauya komana atauya mafunge atafunga kuyambuka nditaorit chimbogara ipapo tikuenda mai manje shoshuwa woitawo zvavo tsanangudzo dzavo dzavanenge vaita wanzi right ngatichidini ngatichiendai totosimuka takaenda taenda tunosvikira pabhesi raChamboko tabva paChamboko nizvozvo takutonanga kuenda kwakwidzi kwakwidzi tonosvika kuyambutswana naComrade Khumalo takutonanga kuenda Chifumbu kwakutoenda futi Tanzania handiti saka pamakazodzoka makawana vachiri vapenyu vachiriko akauya kuassembly point achikuona ndiani kuhama dzekwachangata dzikuwa hama dzekwachangata tamassembly point vakauya vachindiona kwakauya baba wangu ini namai ndo vandakaona vafa okay kwakauya baba nomunin'ina mumwe munin'ina naandinaye kuhondo ndiye ari uko anonzi George Changata right munin'ina iwe ndiwandakasiyira iwe saka tadaro vachiuya kunoona havana kuya vachibvunza kuti ko mumwe ari kupi aiwa vaziva kuti hazvibvunziki ubvunza kuti mumwe ari kupi aiwa uda kuita sei uda kudi ino handisi kuziva kwaari iye zvesho unenge usingamuziva kwanenge ari because massembly point anga akawanda zvaifanana nenguva yehondo nguva yehondo hauwe une munin'ina wako imomo gurupu rimwe chete hazviite munotopasanudza chete kuti uyu ngaende mugrupu ranenge uyu ngaende kugrupu ranenge uyu ngaende kuprovinsi yakati uyu ngaende kuprovinsi yakati zvavana uchienda kuhondo ndesaka chizokupa rimwe zita hapa nekukupa zita rokuti anzi iwe ugara nezita rako rokumusha ticharida kana wanga une chituparasa anokupa zita ravo iwe ikoko ndoona vachidedzwa kana ukazirikana wasvika ikoko munharaunda imusha iwoyo kuti uyu haasi mwana wanhenge wewe ndingaenda kufananidzai mukoma nani wanditi ndobva masvingo vanhu tofanana inga machaina haapi haya nhengerikini makamboona machaina vachitamba bhora imwe chete vanoita kuti vanhu vakafanana unoti pamwe ndalovana naye ndiye uye iye asiri ya waona vai saka zvinoshuva hamuiswe the same province hamuiswe the same sector hamuiswe the same detachment munosiyaniswa siyaniswa saka vakazokutaura here kuti kana George akazokutevera kuhondo George akazonditeera kuhondo ini ndatobvawo kupi ndikura manje makumassembly point vabereki vakaudza here kuti pawakaenda paipa George akaita se akateera ayo hana isusu tega nhisi takazosangana kuno manje tabva maassembly point amwe takunational army handitika tabuda maassembly point tamunational army amwe takusangana mana namabhuku muchichi kuti uyo uri kupi koneti ini ndiri kwakati ini ndiri kwakati naye kuti alright ndokwati tazivana wapo asi anenge ari kwake kuki ninge ndiri kwangu tongosangana ipapapa zvokuti ndifambire kuti gandiende ndonoona kukembi yakati azviite mugarawo ikoko tosanganako haikona manje manje haiwa munotoenderana kudzimba makaenderana kudzimba magara kamagarika saka munomboti here imimi naGeorge Nelson naGeorge mosangana muri 2 handiti motanga kutaura nyaya dzehondo
nyaya dzehondo dzingangotaurika but hadzinyanye kutaurika because iye anonyatsa kuziva kuti hondo yandichataura inini panapa ka haisvike nepane hondo yakaitwa nemurume uyu. Pane mimwe mibvunzo yaachandibvunza yandisingakwanise kuipindura yandisina kuita inini iye akaiita handikwanise kuipindura. Saka anongotaurawo dzake dzaanokwanisa kuti ndikataura idzi kaidzi mukoma kana akadzipindura nepapapa hazvishuwa zvimwe zvichai zvokuti hapana pamwe paningati zvakati lake kuti azouti endai munoona Comrade Herbert Shungu anokutaura dzimwe nhono kuti hapana nhoroondo yaakaita iye ipapo. Ndinoona lake upinda makembi yekuuraya varungu yekugara ndega yekukepicha zvimwe nekufamba ndega zvekuti zvakawanda zvekuti iye haizikwanisa kuzvipindura nokuti maizembvunza kuti iwe chawaifambira wewe wega waifambirei uri wega iwewe vamwe vachifamba vakawanda apa apapindura handiti maona manje zvinoenda pindura ndichiti izvo kufamba takawanda hakwaindipa kuti inini pano pandakanyatsa kuti nyama dzangu hadzina kusununguka dzakatomarara because hondo yandichata pamberi apa kapa tiri tese kudai mariritiro yatichata kuti ritiritika mumwe anoritirita akati musoro handiti anokwanisa kundionesa nomuvengi kana kuti iye kuonekwa achipfurwa inini ndichiramba ndichienda zvokuti ndikarasikirwa naComrade 1 ndarasikirwa nemaComrades akawanda futi 1 ikatorwa dziri nani kuti iwewe ufe asi ndofanira kunge ndichitora pfuti iyo nekuti pfuti iyo ndichaenda kuneipa mumwe munhu umwe Comrade achiendesa hondo mberi. Zvino ukati iwewe wafa pfuti yacho yotorwa tarasikirwa nezvinhu zvingani zviviri but pazviviri papaka iye 1000 vanhu vandarasikirwa nawo ipapo. Handiti nezuro ndichiuya pandakauya ndichisiya fodya pai makati fodya ndo yangu chaiyo zvokuti ukaramba uchiya nayo unenge uchita sei uchindigonera akati aiwa ini semunun'una wenchirama chita sei ndikuya nayo icho ndaisa chivimbiso wadi pawawa tiri kuti musamwe hwawa chii chiundipa kuti ndisamwe hwawa paJune the war ndaimwa asi kumwa kwacho ndaita kubira because ndaiti ndikamwa ndichararadza ndichabatwa nemaoko semapfurwa akaitwa vamwe vangu. Saka hwawa unokwanisa kukupa chivindi asi pachivindi chacho chaiwo unokupa iwewe unenge usina memory nazvo kuti ndiri muhondo unongoti haini am free uchafamba uchiita noise no wahondo ndadini muvenga ari kunzwa handiti kake manditi maona manje haachakulidzira pfuna ngosvika ngokubata chete sono pfuti yako yonzi hande kuno wosvika kwe wokuisa muimba yako wega utora pfuti woisa wokuvharira mangwana kuseni uchabanganuka kuti komuno munhu akauya sei unozoona zvimakamba piriviri kuti koni ndakabatwawo sei izve chii doro handiti maona manje saka doro hawaifana kumwe doro imwa kwatova kumanheru usamwe masikati kumanheru kwacho hakona kumwa zvokuti rega ndiraradze ukapiwa kana 1 lita kana kuti half a lita kana tumabhodhoro utu aka ndikakapiwa akakaka ndomwa ndopiwa kamwe ndomwa i1 lita saka ndatokwana ipapa handifana kumwa zvekuraradza kuraradza muhondo hakudiwe ndisaka muchiona kana nanhasi uno masoja hafani kuraradza vari mukembi because munosvikirwa makadhakwa nomuvengi munopedza mapurana mega ndiani dzakutorira ipapo makuwadzana mega muvenga atoenda saka nyinzi doro haridiwe sezvikuita vana mutorira vanhu hazvimbotodiwa izvo zvezvo unobva watokoshwa ndikuti vamwe akaenda achiuraya vanhu akatora kamutoriro kuti chaunonga munhu anokosha ari kuona hamiri kunga chipapeti saka izvozvi hazvidiwe izvozvi koshesa umwe wako semazvikoshesero waunozviita iwewe. Saka hamunazobvunza here maComrades kuti mabhazi mabhazi angu aiwa mabhazi handina kuzayabvunza angu asi nokuti 1 ndiro ndikuziva kuti ndiro rakapinda munomu nderichiri kuama mhekuti ichiri kushanda 1 rakabhomberwa kuMozambique
nemabhunu panonzi pachimoyo pacho ehe asi timwe tuma private kaya kuti twakauya amene kuti tupenyu here kana kuti twakafa here andisanzuzi twafamba uno akulu se vanga vasina mota dzokufambisa saka vari dzemabhazi vaizoti chii hapana kuwangati chii lakapichwa wakati chi vangwara vanhu vatema karidzi mabhazi munhu wanipo pe angani mabhazi angane munyama munhu wani angani bhazi angachienda kuchipingo yunzewo munhu wani saka ya ndifunge kuti pane chaakarifandiwawo hapana ihondo azantozaira kuti bhazi rangu rakaenda nako asi vati rakaenda hebert shunga autozvinzira ndopakuti mza kuti hebert shungu ndakatora mabhazi angu naye but kana akandiona angangondiziva but hapana chaachandita anondite ingwa ihondo vakafa unowaitawo sei unokwanisa here kuvadzora hakuna bhazi chisimbi zvacho ko munhu akusunungura muda ngobvunze nini chete right imimi mati imimi kare zvainyorwa mabhuku iye zvino zvevana vakushandisa mafoni saka zvavakushandisa mafoni ndoda kuziva kuti imimi pamhinduro yenyu muchizviona kuti vana vari kushandisa mafoni mhinduro yenyu mimi yandoda kuti nizive kuti remangwana vana vanenge vachizofamba nenzira ipi yavangadzidze nayo kuti nyika ino tinoitonga sei sevamunangagwa vakanzi izvo brick in brick stone in stone anditika upfumi hwedu ngatihubatei mune zvakanaka upfumi hwedu hunofanira kuya hugare huri mumaoko medu imimi muchizvionawo imimi kuti muchizvinzwawo zvichidaro nezuro vanga vari uko vachivhura kembi yeyi yemayuthi anditika kuti kuridzirai nyika yenyu batai zvakanaka nyika yedu ndenyu imi neniwo futi ndirimo mukati ngatiibatai zvakanaka ndege kuibatai uchange zvicherwa zvichi zvese ndezvedu upfumi hwese huri muno ndehwedu imimiwo imimi muchizviona zviitaurwa kudaro pashuwiro yenyuwo imimi muchizviona shuwiro yenyuwo ini nechipapapa isu shuwiro yedu ndeyekungoti nyika irambe yakanaka isu because zvamuri kuti history yese yatiri kugadzira papa yapana kwainoenda hati munoziva anditinze mabhuku anogona kunayiwa anogona kubharuka anogona kuita sei but this one manje history tikaitora tikaisa painternet haife yakakanganwa zvokuti kana generation ichaya kumberi uko inotongozoya ichiona kuti comrade Changata vanga vari kuhondo vakadii right ndakuona inini kudhakwa kwemihondo nekudhakwa kwapo pari zvinhu zvinevechidiki nemutoriro imimi muri kuzvitorawo papi kuti kudhakwa kwati kwavaita kare vanhu ava nokudhakwa kwayaita mazuva ano zvasiyana kana kuti zvakangoenzana nekuti kudhakwa kwekare kwanga kune tsika kudhakwa kwemazuva ano hakuna tsika kuneya kuchikutuka imimi aibvaya pa imi chichi akadhakwa nomutoriro zvimwe zvisingaite kwekare pamwe ndaidhakwa ndichikuremekedzai anditika ndombogara pasi mukuwasha shuwa chikupai gushi anditi asi iye akadhakwa kungopedza kukudhakwa ipapo nokulala achimuka ipapo amaenda akumboenda hakutuke manje womutoriro anomuka ipapo achikutuka achikushauta zvimwe zvisingaite saka moti nditaurira kuti upenyu ihwohwo totora nenyika yedu ineyi zvinoenzanirana here kana kuti zvinopesanana here zvinopesanana papi zvinoparadza upfumi zviwanikwa here kana kuti hazviparadze zviwanikwa zvenyika kwaizvezvi kwashata manje kwashata kune tsika dzaiteedzerwa izvezvi tsika hadzichateedzerwi dzazishoma dzinoteedzerwa asi mukuzviona mukuzviregerera mukuzviona mukuzviregerera asi isusu kunoti twane kupiwa gwara chairo ramaifamba naro muhondo kudzokere kuzinangwa zvamakamira ndesaka tati isusu nguva yehondo isusu tasingabvumirwi ndesaka ndakuudzai kuti inini ndesaka ndaifamba ndega nekuti ndaiona kuti ndikafamba nevamwe vane pfungwa dzekuti tisasunungure nyika mumwe anga ane pfungwa dzekuti toda kusunungura nyika mumwe anga anopfungwa dzoti ngatiparari painofera nini kana umwe wangu ungaparari asi tichiti tikafirwa nemunhu 1 tafirwa ne100 futi yedu ikatorwa futi yanga ine munhu 1
tatoparadzana ne1000 nokuti ndianga chasunungula nyika iyoyo vamwe vese vapera vese pamwe yanga ine imimi ndimatosara kusunungula kwenye nyika imimi kenda kumobilize vamwe vanhu mubva mauya madini mawanda sei kumobilize kwakaitwa vamwe vanhu vese nemunhu wani akamobilize vese vanhu vese kuti nyika ino ichisununguka ndambuya nehanda ndo akatanga hondo vari vega vakatoora kuti mandula asi mapfupa angu achamuka ndachapesa hondo nazo hondo yemanje yapeswa nemapfupa yavadini amuka yaya anditi maona manje saka ndanji kubvunza iwe kuti alright wemutoriro nevekachaso vaimwa makora aya nemutoriro nezvigugudu izvi zvikumwiwa izvizvi ari kuuya netsika dzekugadzisa brick to brick stone in stone ndeupi wekachaso wanga ari nani mutoriro ari kupara mukuvaonawo pane pamunombovatsiurawo here imimi kuti muchimboisiya izvi vanotsiurika here vachitogara vakadhakwa mukumbovatorawo here vhidhiyo netv kuti muri kuachaka munacha kwaisu sei musingatichi handiti tiramwe chete imimi hamuna kunge mazochinja because discipline yekuhondo yeye michinayo nanasi haivaka ndesaka kakune masoja nemapurisa kamunovatora kuti dambovatorawa komujeringa mukuvatora ni vachitamba wemujeri bati ndo mune dzimwe tsvukura munomo imomuye manje mujeri mwemuyamo ende mune ndaradzi dzirimo ine mune magandanga imomuye asi munovatora hisiri vachitamba nechimbo chavo chiye chomboita slogan yavo zato zatichi handiti munovatora ende muri kuona zveshuwa bati makucha ava vana vavabereka vamutogara navo mudzimba aiwa vatorewo topota tichivaonawo isi kuti no uyo mwana amaite arikuita arilomo uya vamwe akutora vana achiti nini unyebera boyfriend yake kuti ndine mwana 1 iye kwakaenda kunoba mwana umwe munhu wogara akamba nemusi wechipiri kuzoonekwa nemusi wefriday kubulawayo anditi mutoriro ese nkunza kudaro akunyebera boyfriend yake kuti anzi ndine mwana 1 iye asina mwana munhu akutsvaga mwana wake ani 2 years anditi woonekwa wani mhosva futi mutoriro amfuya taanenge anwa but hazvizi right saka ndendetitauraiti baba comrade Shungu muri munhu akafamba naComrade Tongogara hongo nditsanangurirei Comrade Tongogara rakanga riri gamba rakaita sei Comrade Tongogara ranga riri gamba rino ushingi ranga riri gamba risina utsinye ranga riri gamba riri free ranga riri gamba raikupa dzimwe pfungwa dzekuti pfungwa idzodzo dzaikupa dzaikulalamisa dzaikupa humwe utongi hwaizokuona mangwana pamberi kuti okay ndeinonzi nyika here anga asina kuti anzi akuite zvejera sika utsinye ende kana pese paaigara munhu aida kugara newe achikupa political orientation ende yakasimba ende inochiedza pakati inochiedza pamberi ende zvinozokupa humwe ubatsi huyamuro waunotonyatsa kuona kuti urushuwa hwandakapiwa uka ndinofanira kuhurichengetedza pana Comrade Tongogara munhu aida kugara nevanhu munhu kugara nevanhu munhu aida kupa pfungwa kumunhu anga nepfungwa dzanhu dzakapinza kunyanya Comrade Tongogara sei noti ndakagara navo patete ndakagara navo pachimoyo ndakagara navo tenda kumavhudzi ndakagara navo saka nzvimbo dzakati wandei dzandakagara navo Comrade Tongogara kuhondo kufa kuuraya kana kuurayiwa imimi sakomanda mune here battle yamunoti makagara you look back and regret kuti ndakaurayisa makomrades abu angu sakomanda nekuti ndakatadza kuronga hondo ndekupi kana kuti battle ipi inini mabattle andakaita inini
handina comrade wandakarasikirwa naye. Okay. Kana kaenda kupi nopi kubvunza ani nani, handina comrade wandakarasikirwa naye kuti ndalonga bheturu apa. Asi kuti pana comrade kuti kuseni taterwa taula utanga kuti tichidya chekudya, ndipo takapfurirwa comrade anga chidhisha chikafu, tora chikafu ichono papo, tora chikafu akamira, akaemwa akamira, kubhalidzirwa futi akamira, ndipo yamulowa bado napasi chete chete iyeyo. Isi tatu maposhino ndipo takazodzorera kuti ofaya iri kubva napo. Ndio comrade chetu watakarasikirwa naye. Tiri maposhino tauda kuti tichidya sasa. Akona kuti talonga bheto kuti tukaenda kunolova apa, ndio pandasiya comrade pamwe ndoti atina handina izinzi honde ipere. Kubva ndichiri section commander kusvika ndiende detachment commander ndibve apo kuziti ndizeta nhasi member NCA. Handina. Handiti. Kune hama dziri kubvunza idzo kuti inini ndina baba munini vangu, ndine mukoma, ndina munin'ina akaenda kuhondo asi haana kudzoka. Sekutaura kwamaita kuti kuhondo kwaishandiswa mazita emusango, enti vamwe vaigona kufa vari kutraining, vamwe vaifira kufront, vanhu havana kuzodzoka. Vanhu ivavo comrade Shungu, hama dzevafi vavo vangabatsirike sei, kana kuti pachirungu kuti vangawane closure sei, kana kuti vangazvigamuchire sei kuti hama yavo yakafa, nekuti kune vamwe nanhasi takagara takatidaiso vari kuti tichiri kutsvaga mukoma vedu vasina kudzoka. Right. Like inini ndiri kumzalabani. Pane makomridzi vana venharaunda mataigara. Ndaivaziva kuti Nhenga akafa, Nhenga akafa, Nhenga akafa, Nhenga akafa. Ndaivataurira kuti Nhengi aiwa akatisiya akapfurwa, Nhengi akapfurwa, Nhenga akapfurwa, Nhenga akapfurwa. Akafa nekurwara. Aiwa ini kusaidi kwedu hakuna akafa nekurwara. Because muhondo mangatiri kati asingangoita chihware-hware. Kunze kwekuti tiri Mozambique tairwa nezvinenzi zvimajiga free. Zvaipinda munomu nomuzvigunomu anonzi matekenya futi. Ndezvirwere zvataikwanisa kuwanana nazvo izvozvo. Ndezvirwere zvangu zvakakura. Malaria yaingobata nguva diki-diki atopera munhu otopinda mufurandi. Vaki pane vavo vamataura. Kana anga ari wekudunhu, zve zvakaita tingati chitungwiza, toti Dzvarasekwa, toti Bhindura, Dharuweni. Imomo kana manga mune makomredzi, mune mamwe makomredzi akaenda asina kudzoka. Imomo mune makomredzi vaiziva makomredzi vana vemo kuti Nhengi naNhengika anofanira kutaura ngari kuvanza. Kuti no tina comrade Nhenga akasara pabhetero rakati. Nhengi akasara pabhetero rakati. Noti kuvanza noti uchavanza. Pabhetero pacho tenge tila kuti alright. Paakasara pabhetero rakati. Toona kuti akachengetedzwa nevabereki here kana kuti akatakurwa nebhuni here. Ndo vari mukugomba rekwachibondo here kana kuti akachengetedzwa kuti kuende kunotorwa mapfupa ake aende kunochengetedzwa. Nokuti ukavanza hapana zvawaita. Anditika waregerera umwe wako ari musango, saka hatina kusununguka. Mweya wake unongo chingotenderera nyika izogadzirika zvakanaka. Handiti. Sekuru Changata, comrade David Shungu. Ndiri kuda kuti muti handisida kuti chikumbire chiende kuhurumende, ndira kuti chiende kuvana veZimbabwe. Kuti wandiona ndakagara zvangu panapa, ukandigira chakati unenge wagona. Chii chamuda kuti mwana weZimbabwe kana anogona kundituma inini kuti Tapfumane uri kupfuura nekwa comrade Shungu? Enda uno apa. Chii chamuri kuda kubva kuvana veZimbabwe? Povhu vabereki. Handisi kuda chinoenderana nehurumende, handisi kuda kunzwa chinoenderana nemapoliticians, ndoda kubva kupovhu. Povhu ndiyo yakakuchengetai nguva yehondo. Povhu nhasi iri kuona comrade Shungu. Chamungade kuti povhu iigire comrade pabhesi pavo panapa nhasi chii?
inini aningaite shure kuti povu inofana kundigira chakati pano kana kuti povu ngaive isiye chakati pano kunze kwekutotiwo inini ndingatoti vabereka vakambondichengeta ndine dhora rangu kana ichi kana ikaona kana achimwa doro kana angasingamwe doro panenge ndasangana naye pamwe pamashopu ndichiona vachema charuda kutenga chacho chaperedza kwaari pamari ndokwanisa kubvisa mari nakuti ko chekani chikuita mari akati sezvo inofanike zvoita kumushako inini ndo zvandinotoita izvozvo maperedzerwa nemari mari akati nguva iwe vape chinhu icho ndo panotoma ndatobetsera kudarika ipo paya pavakandibetsera paya nokuti kushupika kwaita paka kwanga kuchitodarika kwangu kuya kana kwanga kuchidarikiwa nekuita kwavakandiita ipapa ndatoyamurawo mweya waMwari ende ndatovabetserawo zvanga vasingafungiri noti kuti ndigare ndakati vabereki ndo vanofanira kundidai hapana zvandaita andu akanzi kandiro kanoenda kunobva kamwe ehe kapewo kaikupa kaichidzora tambanudza ruoko usagonye ruoko kana mangwana unowana upenyu huri pamberi kudarika wanga uri nawo handitika mashoko enyu kupedzisira kumhuri yeZimbabwe kumhuri yeZimbabwe ndinoti history ika kuvana veZimbabwe ndoda kuti zvomitoriro tosiya zvezvimaguga timbosiya kana itoti imbwa kuti ngatimbosiyai ukamwa 7 days inokupa miri utano hwakanaka nekuti haikupe pfungwa dzonga uchiita nokuti mitoriro yakangofanana nembanje nokuti ukakaputa kanokupa zvekuda kuuraya ukakaputa kanofunga zvekukuuraya futi kana iwewe hauzoziva kuti chii chauri kuita ngatichengetedze nyika yaita hwana president kuti nyika yedu inotongwa nevaridzi vayo vakaihwira isi nyika ndeyedu buliki stone anditi ndo patomana ngati tichitoti imimi vechidiki ngatitsvagei hutano hunotipa remangwana ngatege kutora hutano husingatipe remangwana saka ndinozvikuridza chaizvo kuti izvo inini kuti ndirambe ndichibuda mumaTV nekuda kwehondo zvivindi zvandaita handina singaite zvivindi zvokuti ndiuraye nyika remangwana ndangaita zvivindi zvokuti ndiwane renyika kusimudzira yenyika remangwana kuti vana veZimbabwe vawane utongi hwakanaka tive nenyika yedu ino rusununguko rwakakwana handiti history yatiri kupanana pano ngatiichengetedzei ngatiite memory yekuti kana ndakuchikoro mangwana ndinofana kuzodzidzisa vana kuti nyika inotongwa zvakadai nyika tikaitonga zvakadai inotirasika hatizoiwana ikadzokera kumuvengi kuti tizoitora pane imwe nhoroondo ichazoitika yekuti tenge takutobvisa kuti patakasunungura nyika ino tanga tatoita vanhu vakanaka mushe asi patakazokanganisa ndepekuti isusu takazodai asi kuti takuzosungwa kiswa pajoki nebhunu kuti mama muchivhara takuzodai because kana anga America yakatipa chisungo inonzi America yakatipa masanction yokuti nanhasi tinenge tiri kushupika mari asi hatisi kushupika mari tinedu isu ngatichisumudzira yedu mari iyo vanonyara kuti tanga takavatemera masanction nhasi unei vangoramba chete vachingodini vachingofambisa dzavo mari idzodzo dzisina chichi dzedu mari ngatidzibate nenzira kwadzo tikaibata nenzira kwadzo munoona kana nyika ino inonyatsa kugadzirika zvakanaka zvichemuche zvokuti hakuna munhu anozoenda kunochemera kuti America yatida America yadini nokuti tinge tochengetedza upfumi hwedu mune zvicherwa muno zviri kucherwa mune godhi mune zvakawanda nakopa chichi zvirimo asi upfumi hwedu huri muno bati ngatihuishandisei ngatihucherei
tuise pachena. Nyika dzakawanda dzikuya dzichitora kolomo dzichitora zviwanikwa zvedu muno zvichiendesa asi ndio mari dzimwe dziri kubva kuti isu tinozodika kukuridza totemba mari dzevamwe vekunze setitemba mari dzevanhu vekunze titadza kutemba mari upfumi hwedu muno. Saka ndoti no vana veZimbabwe ngatione kuti chengetedza upfumi hwedu ngatege kutemba neupfumi hwedzimwe nyika. Sematauriro akaita Mnangagwa kuti nyika ino ndeyedu inotongwa nevaridzi vayo yogonamatirwa nevaridzi vayo zvechiwaniswa cha hakuna munhu anoziva kuti namatira hakuna munhu anoziva kunotitongera nyika yedu tozvitongera tega. Saka ndinoti iroro nhasi tatorana but ndaonanga mashotsi noti pakubvunzana kwanga tichitana panapa tanga tida kuti tibvunzane kuti tiri kubvunzana kuti nyika tinoitonga sei, nyika tinozogara nayo sei, ndiani angarambe achititonga munyika ino, ndiani angazoenda pamberi nenyika iyoyi, ndehupi hutongi huchauya, ndehuwo huri kuuya here hwevana vatiri kuberekawo kana kuti ndehumwe hutongi hwekuti munhu akaberekwa kare. Asi nichona ndoti utongi huri kuuya hwakahwa ngatinyatse kuona kuti vana vatavadzidzisa mune zvakanaka kuti remangwana ndio vachazoita vatongi. Saka vanofanira kunge vachinyatsa kudzidziswa zvakanaka noti kuvadzidzisa nomutoriro ngativadzidzise netsika dzakanaka kuti nyika inotongwa so inotongwa so inotongwa so. Sene mateerero atiri kuita kubva kuna president. President akuti nyika inotongwa zvakadai zvakadai. Saka nevana tofanira kuvadzidzisa shoko riri kubva kuna president. Handika sekutaura kwamaita Comrade Shungu nhasi tanga tinyanyotaura nezvenhoroondo yenyu yehondo yerusununguko kufane kuurayiwa. Tichazoita zuva ratichauya taakutaura nezvekudzidzisa vana nezvematongerwo enyika. Tati tizviseparate chimwe nechimwe chiendechi mubox macho. Mainzwa nhoroondo yaComrade Shungu Gamba Remagamba. Manzwa mabattles avakapinda hongu vataura muchidimbu asi vane nzeve dzekunzwa ngavanzwe. Ngatisangane kune mamwe maprograms atinoramba tichikupai chenyu chamunokwanisa kuenda kuita chete kuenda paZimNewsBeat TV playlist moenda pasection pakanzi The Forgotten Veterans. Ipapo munosangana nevarwi vehondo yerusununguko, vana Mujiba, vana Muchimbwido pamwe nevabereki moonawo basa nekunzwa ravakaita munguva yehondo yerusununguko. Ndapedza kutaura naComrade Shungu on behalf of ZimNewsBeat TV technical crew. My name is Robert Tapmane. For now it's bye-bye and stay tuned. What
Thank you.
Taigara mumakomo mumakomo Zimbabwe Zimbabwe Manya manya dada batesa
Zimbabwe taigara mumakomo Zimbabwe yevondo taimanya manya takabatesa tichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorira mumakomo taimanya manya takabatesa For these and more stories, tune in to Zim News Beat TV with Robert Tafumani.